Makadiko madzimai kunze uko. Ini ndinonzi Muzvare Loveness Mainato, mutungamiri wesangano reAlbino Charity Organization of Zimbabwe. Pakare ndiri muimbi, vanondiziva nekuti mujibha kana tava kumagitare. Nhasi izuva rakakosha. Pasi rose International Women's Day. Vanamai we, vanasikana we, makakosha. Nekuti nyika, kuti inzi nyika, munhukadzi. Mabasa ese etsitsi nerudo anobatwa nevanhukadzi. Matambudziko mazhinji anotakurwa nevanhukadzi. Vanhukadzi vanosvingirira kusvika kwekuguma. Havasarende, havarase tariro, vanoramba vakashinga nekuenda mberi. Nekudaro ndiri kuti semudzimai, ramba uchiita zvakanaka. Ramba uchishingirira, uchiratidza rudo irworwo, nekuti makakosha. Kutaura chokwadi, makakosha, kukoshesesa chaiko. Happy International Women's Day.